ndopa unonzwa mumwe munhu achichema anzi kwemimi zviri kufamba muri kuita muri kudadirana. Tikudadirana nani? Tikudadirana nani? Hapana munhu tiri kudadirana naye panapa. Tikutoita iwe izvi zviri kutoita kuti nyika itofamba. We are inspiring each other through my jokes. Through my jokes, that's the way how we are inspiring each other. Saka iwewe ukaona kuti iwewe majokes haasi kukunakidza iwoka, iwe ndofunza mombeka. Hapana kudadirana nekuZimbabwe. Isusu tine hama dziri kuZimbabwe tinotumidzira mari every month, at least twice a month. Urunzwa, Zimbabwe made almost 1.something billion through mari kubva abroad nevanhu vari kudiaspora. Urunzwa, vanhu kuZimbabwe kweke vari kutotumidza mavidhiyo kuti zviri kuwafaira, isi kutumidza mavidhiyo kuno zviri kufaira. Haisi tension, hapana kana vandeti iripo between isusu nevanhu vari kumusha. You know, this is the way how we are joking. Tukujoka, we are joking. You know, this is comedy. Ndopanonzwa mumwe munhu akutaura kuti hanzi zvamuri zvekufaya zvazvisinyatsoita zvakanaka. For what? For what? Eric Knight hanzi makukoza tension nani? Tension nani? Yo pane pawakazomboenda kuZimbabwe ukanzi imwe zviri kufaira kuno kusaka takumamisa here. Hazviiteki because vanhu kuZimbabwe vari kudya nesu isusu. Urunzwa, totumidzira mari every month kweke titofaisa Zimbabwe. Ukanzwa munhu ari kushedza kuti zviri kufaya kuZimbabwe nokuti tisi tofaisa Zimbabwe here. Unonzwa nzanzi paita tension nani? My jokes guy, these are jokes. These are just jokes. Saka imi mana Eric Knight amene zvamuri kuita kuLondon kwekwe mambo ama DJ hazvinyatsoFire bhoka, mai mama celebrate ka kuZimbabwe ka hazvinyatsoita bhoka. Saka ene wakajikwa futi kumbare futi. Urunzwa no celebrate wako iwe wakutanga kuti hanzi zviri kukonza tension nani? Isi tiri kusipakwa isu. Kutonakirwa heavy. America yetu izvo takarohwa neBhabharazi ka iFriday ka but takarohwa neBhabharazi remusi China. Tairova ngoto nezuro. Heavy ngoto. Urunzwa zviri kutofaya. Urunzwa ene vafana vangu vakashedza kuti vada kurova ngoto futi kuAfrica ikoko yava vada mari yengoto tikutumidzira futi mari yengoto yehe. Ene mashift ka tiri kuaita kunogwa akona nyebero wanzi akupisi kwechembere kunotopisi kachembere dziya dzotozipisi kadziya dzechembere dziya. Ene mari yacho haisi kukwana ka ene kana isiri kukwana vatara vachi double shift. Urunzwa